17 October 2025. During the ZANU-PF annual conference, VP Constantino Chiwenga gave the speech yakanga iri very powerful. Toronto VP Constantino Chiwenga panguva inoi kunyange paconference vakadhifitiwa awa nezvigananda. Pandoona panguva inoi VP Constantino Chiwenga event surface yavo yakanga yakasungwa aiwa nyakuita dzepabhutsu hadzikambosungi zvekudaro. VP Constantino Chiwenga wakagumbuka wakatsamwa noda kwokuti akuona kuti vanoona zviitira the members of the Revolutionary Party panguva ino they are supporting corruption, they are supporting zvigananda. Saka mashoko otaurwa naVP Constantino Chiwenga aiwa in his speech achireply kune mutungamiriri wenyika. Don't subscribe or like out on the bell icon. VP Constantino Chiwenga ane message zvigananda kudanyira achiti, we must always remember that we are not the alpha and the omega of the Zimbabwe's journey. Ours is to carry forward the torch passed to us by those who gave everything without expectation of reward. Some of them, like the late General Josiah Magama Tongogara, knew they would not see a liberated Zimbabwe, but still fought. General Constantino Chiwenga, 17 October 2025. Domashko anorwadza arikutaurwa naVP Constantino Chiwenga arikutaura achiti kune zvimwe zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe kunoonekwa kunzi ma-liberation war fighters, they fought to liberate our own country. Vachiziva kuti rusununguko tarwana, but isusu the liberated Zimbabwe togona kusazoiwana kana kuzoisazoiona panguva yedu nekuda kwekuurawa muhondo kana even nemakore chaiwo, vamwe neurwere kutorwarira chekuona kuti aiwa the liberated Zimbabwe tikwanisa kuzoiona, but panguva ino ari kuuya achiudza zvigananda kuti we are not the alpha and omega of Zimbabwe, but our main goal is to pass the torch aiwa forward, kuti vanenge vatipa isusu tinofanira kungorarama pedu topawo vamwe. Zviri kuitwa nezvigananda panguva ino zvinoonekwa kunzi they wanted to install their dynasty, they want kuuya vachidya Zimbabwe ava nekuitetena kusvika yapera. Ndozviri kurambwa naGeneral. Mbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like chete on the